I'm going to be talking to you in a few minutes' time. We'll take a short break, then come back. Tones what's bringing him around? I hear apana zvanga achita around the streets, of course. Nongoziva vanogonochengeta secret nangonzwa zvemavidhiyo saka samunhu anenge anzwa makuhwa anozoda confirmation tinzwa kuti ichokwadi here pana vhidhiyo riri kubuda here kana kuti okay, there are some other deals that he was doing around. Saka ramba wakabata paPlatinum FM amunzo yawe. We say Desmond achikomo wajara yekuti boy Shona abo vati Desmond chikomo ndombofundura aiwa ndozvazoita chero inini wachona kana chakakhala kudai so tiri mustudio ukauya wondidedza nere pachitupa chaipo dzimwe nguva ndotombotsamwa ndoita ngamheno, but yeah, well, it happens anyway. All those who might not know who Desmond is, his stage name is a boy Shona, and yakaimba nziyo inonzi honai. Nziyo iyo yakapisa mastreets takatomboita wedu madedication tikatombonzwa vanhu vachitodedicaterana mastress machii. But nonetheless, let's just talk about the secret behind you getting that song to where it had to be, because I believe kuti makambotanga mamboimba mudhara musati maita hiti yesong iyoyo makatombotanga mamboimba mama songs, and probably it might have strained your beat, but they always say music is a gamble. And paunozosvika wobva waita top notch kudaro wobva zati zvinenge ndakutoonekera. What was the secret behind? Okay, but manomboziva chinhu song like nasina songs akawanda ndamboita to be honest with you. Nanditoro producer like pazvakatanga zvinhu zvemusic izvi nanditoro producer ndichoproducer vamwe. See, so panaita song it was just one of those songs andaiitawo, and ndasikaita masongs elove ndaitoita mamwe songs ana GT chichichichi, but I don't know kuti chakaitika kulove nokana song wandira pakupera kwazvo ona. So the journey actually started in 2014. Nditoro producer ndichiproducer vamwe vanhuwo vamwe havazikamwa vanonozikamwa, and pavanhu vasingazikamwe ndopane vakawanda vacho vanokuinspire, because pamwe pacho chindotopinde woga kuve different from vamwe vanhu, and vamwe vanhu vachona vanonge vachitoita kunge ivo vanenge vari vanhuwo ndononge uchitorekodha weiwewe. ndo maitikira zvakaita pandiri nini. So zvakangotanga sefani, and then zvezvekuti unonge uchiti kune munhu kana uchimurekodha pepe womuti aita backing rakadai so chichichi maiziva. Saka zvakazosvika palevel yekuti mumwe munhu angauti haasi kukwanisa kuita backing iri ravo kunditi ndiiti ita iwewe, then ndoita kusvikawo kune mumwe munhu akazoti but Shona I think ufanira kupota uchiita sewo uchiimba, because zita rangu chero ndainzi Shona chero ndainzi boy Shona rasingakumbiri because ndairekuda vamwe vanhu mubata. So pandakazotanga kuimbawo handiri kunyepera iwo nanerimwe zita restudio yandaishandisa rainzi Tofi Entertainment. Then pandakazotanga kufila kuti no, I think actually this somebody akandidiscover akanditi mufana wangu unoona kuimba, what's your name? Pandamuti ndonzi Tofi Entertainment. Chii chakadaro ichocho iwo zvitsvage kuti iwo unonzani. Ndikati kubva kudhara ndainziti Shona, but then kaboy akangasika handiri kunyeperai. So pandaimboimba music yangu pandakatanga kutoimbawo inini ndaizviti it's your boy Shona, like Shona ndorari zita rangu mugona. A boy rakanga riri kungoti okay to define. I'm just introducing myself as a boy to whatever zvokuitika, you see. So munhu akazondidiscover wakanditi kuti yoti kuti Shona hazviite because it's a language, saka hazviiti zvakafanira kungonzi ndemele hapana zvatichitaura. Saka taurawo something ndikati ndagara ndongozvitiwo boy Shona whatever. Tikati okay, it's okay, ndingetry kuveka nero kuti boy Shona racho iroro, you see. So otherwise ndo matangira ndakaita as a musician kubva paboy Shona kusvika pazviri izvozvi. Okay. So the interesting part is you actually corrected my mistakes aiitwa nevamwe vanhu, and you perfected it to actually bring about the music that you had to bring. Wambotaura zvekare kuti inini ndaingoimba hot property zvaingouya chero, but ndakazongodonera panyaya yelove. Yes, yeah, which is the gamble that I'm talking about. Music is a gamble. Maybe like a producer
and also one who has become an artist. Mubvunzo wangu unovapa kuti how do you then manage it kuti wanzwa song yako yaitwa, because I don't know whether you produce the songs yourself or you produce all the songs yourself. Yeah, I did. When I producer ndika. Okay, komosha. Mosha yakaitwa na Kuchigutu. Yeah. So I'm talking about that part yokuti wa record one mumwe munhu anditi you're a producer, and then at the same time you've become you're coming in as an artist being produced by somebody. Pane ma-errors aunomboona here kana kuti utofila ati apa ndashandirwa hangu but mugara mambomira makadai, because sometimes it's the same with everybody who does something. When someone is doing it for you, obviously unongofanya chero kwacha hembe chaiko chakukachirwa nemumwe munhu kana usina kujaira kuachirwa unongozoona nge hadzina kuchena hembe idzi. So I'm talking about a case of the production is there. Is there a time when you sometimes feel kuti but apa ndogonozozvipedzisira hangu project? Ndogonotanga pakuti inonzi Mosha. It was a studio vibe. Nandaenda kuchegutu ku 053 for imwe project. You see. Saka ndaiva naita 2 cents kuri from Harare. Saka ndaita andikafambira project 1. So it was just like something chekuti ngoti Shona endotenda kuti 053 ine ma-producers ekuti vanokwanisa kupinda mufeelers maone ngori azvisi nyore kuti iwo producer song. You see, but then panguva I had to act like an artist, and then ita come up with something chanini nacho brain, and then whatever vaita ndofana kuzvigamuchira, because inini ndiri paspace yekuti like semataura it was a studio vibe. Like he's just playing with the keys and I'm feeling like okay ndakarambwa and stuff. Ndikada kudzika deep down you would actually see kuti umfana uyu angatori ma1 munza. So akaplay on my keys andanga ndiri muvibe nawo zvichienda nesituation ndambopinda nayo, because zvinhu ndoimba zvakawanda zvinoitika mulife mangu, trust me. Saka ndakangoti I love the keys, then batongoramba achirova, then zvakatanga kuuya zvega. It was a studio vibe. Chizvo kuti asina kutombotarisira, him just playing the keys, and then inini ndikuto experience what I'm feeling, whatever zvikuitika mulife mangu, and then ndomabudira zvakaita. Okay, so what advice can you give to the upcoming artists who are out there who are saying, okay, fine, I've been in the music industry for some time now, but I haven't I haven't had a breaking ground where I'm saying, I've popped up and I'm now known. It's been a long time, ndichimboita basa randikuita iri, but handisati ndanyatsosvika pandikufanira kusvika kuti nombozikamwawo nevanhu vakawandisa. What advice can you give them? Okay, advice yangu inokwanisa kupa inobva from the basis of all things. Haukwanisa kudiscover kuti you're a musician until waita something. Haukwanisa kudiscover kuti unotamba bhora usati unombopinda mufield. Zvinhu zvinonetsa, you see. So paunopinda mufield ndopaunonzwisisa kuti inini ndiri footballer kana handisi. And then the moment yaunonzwisisa kuti pangu maybe handisi, itawo zvimwe zvinhu munzwisa kuti iwo wakwanisa kunzwisisa, because pane vamwe vakawanda kutandaura kuti asanamboimba but I want to be a musician. Imba kuti unzwisise kuti uri ani. Pane zvimwe zvokuti unyazoona kuti izvi zvasi kubvuma izvi, you try something else, but kana iwe uchifeel out a musician, keep on going, never give up. Thank you so much. 0719945945 for all those who want to ask him questions. Maybe you want to know more about, his works, if he still does, his works in the studio, is he still recording people? If he's still doing it, you can as well ask kuti anobatika papi. But for now, okay, there has been some gossip. Okay, somebody was just saying probably you're around because you're shooting a video. Is it true? And well, yeah, there is a song that I showed, I think it's 8 to 10 days ago. Sure. Yeah. Ndiye muri kushutira video here? Actually, tell to shoot up 3 my videos. Okay. Zvisiri zvekuti pane project zvakabuda. But yeah, sure, pane project zvakabuda nonzi chimwe and tatishoot our video. Tasina plan naro,
but still tangoti ano since vanhu vari kuita vari kuruona ngativape visual racho kuti vanzwise chichataitaura nezvacho. Okay. Maybe right now we can as well ask. I know that most of your songs, if somebody is to look for them, I'm not gonna come up on YouTube, and maybe there are other people who might want to know more about your music. Where can they find that besides YouTube, iCloud, and maybe people who talk follow at Okay, pa TikTok. Was that TikTok? Gasangane pa Real Boy Shona Music pa TikTok, and then gasangane pa Boy Shona, like no, Real Boy Shona Music pa Instagram, then Boy Shona Music pa Facebook. Then kana dziri number dzebasa ndokumbirawo ngatite zvebasa nditi nyaya tinadzo and everything, but still tite basa kuti zvinhu zvena zvifambe. So it's 0778 720235. Do number dzebasa. Okay, nokumbirawo dzidzokorodza zvekare number dzebasa. Number dzaBoy Shona dzinoti 0778 720235. Okay, thank you so much for coming into the studio. Maybe you might have some last words you want to say to your fans, and then you just give us a freestyle of the chorus. Chingondi now tovatairidza tovarisa ino. Okay. You can choose any other, but I felt maybe this one because it's one of the songs guys that should not it's pieces zvekutodaro. I just piece out the video. I was that Shona that thought eating a surprise. Yeah. My numbers honestly speaking are edible. But what I would say. No. See, there will be no more than 1,000 views and stuff. Yo, thank you for the love and support. Yeah, music. Yeah, Boy Shona Music. Ticharamba tichikupai and ticharamba tichishanya paPlatinum FM tichati muziye one or two things zvinenge zvichiitika. So otherwise song obviously yamakandizivawo vakawanda venyu yavakandizivawo nayo ndekuti ndava kurara ndonamata Mwari mumukomborere, Mwari mumutungamire paari mepodzo wataka asi mundichengetere, Baba mumuvhumbamire shiso. Maziwa, triple Platinum FM, you don't know. Thank you so much. That's not the song that I wanted. I played that song with Changopina. Daddy said it will come as a surprise, so watch out for the video. And that was a Boy Shona on Platinum FM Amunzo Yawe. Nonziana tanga nayo saka ndigonoidzokorodza. Yeah, it's all right. Thank you so much for passing by.